Shomo bro man. Chono ziko. Izati ndatanga vati freestyle. Pandaimba mangoma ndafamba mamaira. Hey takuva chai base kuva chkaira. Mandimba vapa uyo vandihera ndina chazini. Leta ndopeka kweterevizini. Agirine tivote mbiri taikuni. Mabhuzi watsengo makunge jekichani. Asimafani zvikanzi chazini chakarova hey. Amalabvunza zvese sei. Manje ndienda Dubai. Ndikunakaonge pai yeah. Yema ndisa freestyle man. Mawani giri de pa. Simplex Records you there bila Princeton Records. Akakangorira warning kuti vanhu vakuzoita talking. Nekuti right now they are talking. Saka inini ndakungokupaika warning neka teaching nekuti this time mwendomubvarira musingini.